panguva ino iri kuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF, especially the faction which is being aligned to 2030, iri kumova very swift, haisi kunonoka. It wants to secure their resolution number 1, Vision 2030. Panguva inotaona kuti the main opponent ari kuonekwa kunzi ari kuenda against the resolution, who is the vice president VP Constantino Chiwenga. Vobuda panguva ine vachinzi vari in an attack, vari panguva yakaoma, vanoda kuti anytime VP Constantino Chiwenga vanogona kusangana nezvangasangana nazvo. Saramira mashoko abuda nyogwa panguva ino navakomana aiwa ve-anti 2030 vachiya panguva ino vachidefenda VP Constantino Chiwenga. Ndopai panokuti subscribe olike motina on the bell icon. Tipinda pahindo yepresident anti 2030 vanoposta VP Constantino Chiwenga wamuri kuona avo kubuda nyora chiti succession within ZANU have been characterized by storm of assassination since 1980. They are prepared to assassinate VP Chiwenga anytime from now. They know that if Chiwenga dies, nobody will have power to confront ED. Assassinations of Chiwenga is a declaration of war. Be warned. Domashoko ari kubuda panguva ino achitsanangurwa nethis yendo yepresident anti 2030 vachiti VP Constantino Chiwenga ari panguva yakaoma. Anoda kuti these guys ve2030 vari kunyatsokuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga vanomuona se-main threat, ndiye ari kuita kuti zvese zvavari kuda, mamachinations, zvese maplans avo and everything, they are being hindered by him. Mukazviona starting from the politburo, kana dziri nhau dzekuiswa kwevamwe vanhu mumacentral committee zviri pamutemo, zvichionekwa kunzi zvinge chingofesa resistance yaVP Constantino Chiwenga. So just kuti their way ive smooth is to eliminate general. Mashoko ari kuda panguva ine vachipa mawarnings vachiti kuuya muchiassassinata VP Constantino Chiwenga it is a declaration of war, hachizoperi mushe. Amenewo kuti matask force kana people who are supporting VP vari kuchemba nei or vakavipa nei or vakarongei in support of VP Constantino Chiwenga. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, point it on the bell icon.